you since the day I was born. Every day that I have lived in this world, ndasangana nevanhu vakawanda, ndasangana nezvinhu zvakawanda. Kunaisa wewe. Mama na madai. Vatatunga midzodara zvo. Oh. Aiwa, kuti zvaitwazvo. Asi zvaitwa kunyembera. Namaisa wewe. Makaita basa, makandichengeta bani. Aiwa, ndozvaungatendere izvo zvisawira. Makandichengeta. Chiro nonasi, muyungu ndichengeta. Ndizvikafi chinongopuwa munhu wese. Sawira. Izvo zvidiki izvi. Aiwa, chakanaka una. Asi sawira. Ndinenyaya ndoda kupira uri wangu kai. Aiwa. Ndiripo sawira, ndiripo. Handisi kupira iwe gasawira. Namai sawira. Sezvamunoziva kuti mazuva ano ndiri kumburu kwazvo. Handina mukadzizve. Maisuzeni variko. Maisuzeni. Inzi waikuda wenda nyaya. Ndine kamurungu kangu kandinako. Saka ndinofanira kuyozoratidzai. Sawira. Izvi. Ndinenge munhu uchanzi. Maisuzeni ndakaona baba rumbasa munozotaura nawo. Chanditaura zve kuti ningiri maisuzeni ndasangana nawo vakati please taurai nababa Suzeni madzoke kumba. Aiwa. Ini ndakagara ndamuudza kuti iyo yenyaya iyo dai handisi kuzopinda pakati payo kudai. Kana vachida kutaurirana vanotaurirana vopedzerana. Inini handina kumbomutaurira sawira vangu. Ndomuziva sawira. Kana zvanzi kupenga ndichadzokerepi. Kwekuya kusina chinhu, it's water under the bridge. No, maisuzeni vakazonzoti kwane murungu chokwadi. Asi sawira wanga wamunhu sawira. Mufambe sawira. Mufambe. Office. Mwakushanda uko. Mwana wayanga kuvenga mari. Zvarava Suzeni zvabasisira zvakatosara. I actually regret chandakatangira kuwana maisuzeni. Zvamuri muzofamba muchitaura azvitauri. Tototyira iva vata. Vekushayana. Rinobva radekedzerwa kudai so. Mwanangu aita basa uyo uzondiona ufungi. Ari seko mukwasha wangu. Mukwasha ari ready zvake. Aribosara Kokoroza ari seko. Ari naye koko iwo munhu anogara chingoti anzi asiringi. Kana nguva nemwana ndasiyeko. Wazikandeuya nemuzukuru wangu ndamusuwa usadaro iwe. Namburi ngavamboswera vese. Ndichauya naye zvandichaita ndichauya naye mukugara naye. Aiwa uya naye indanzwa nokugara ndega. Gore rese nokusiyana. Aiwa uya ndapakutobowa. Kana ndine muzukuru wangu unodhese zvine zvakarongeka. Kana mayogati katenda kubudya. Iwe ndimudya mayogati here vanhu mwana. Tezi chidya tese kana muzukuru. Kudya chemu zviri kuita seko. Mama kana. Zvakaoma mwanangu. Mwanangu pane nyaya serious. Ndakasangana nababa wako. Ndikazama kuvakonvinza kuti vadzoke kumba avasikuda. Vari kutsika madziro anzi handiite. Havangambotadza ndibvablame. Asi mwanangu kunyange vanhu vanotadzirana asi vanhu vanoregererana. Handiti ndonzwisisa kuti shuwa ndakavadzinga baba pamba asi kanga vachidzokawo kumba inga mazuva awanda. Ene zvimari yavo yakutoperera kunga mairumbuka. Saka ndaibata nyaya iri pamari. Zvino chimwe chiko futi mwanangu. Anozoona kuti amai vako ini ndinongoda zvinhu zvakanaka kaini. Saka ikapera zvatopera. Tasema hembe dzandakupfeka mazuva ano handichakwanisa kuchinja hembe uyatsopfekawo zvinhu zvakanaka. Kana iwe mahestera ndichatogona kuchinja. Dai vanga vambodzoka. Vakadzoka tochanga kutoronga kana idzo mota nemota vari kufamba nayo unoziva kuti kunyange ndikanzi ndaenda kuchechi. Kuchechi ndingaiti. Ndikanzi ndaenda kuchechi nemota iyoyo. Vanhu vachindiona ndichibuda mumota muya handinde nditori madhamu. Aiwa vanofanira kuti vadzoka. Ipapa ndakaenda kuna muprofita. Imi namaprofita. Ndakanzwa kuti amadzimai vavanogona. Iya zvakatirasisa zvemaprofita mukuzviziva here? Ndozviziva hangu mwanangu asi ndakanzi madzimai aya ari very good. Vaya vaitonzi chii? Vari very good. Zvikadi? Zvakaoma. Ende vakatoti amai kana mukaona zvinhu zvaita baba wadzoka munozodzoka muchinditenda. Saka kana munhu anoda kutendwa anenge aiziva zvinhu zvake zviri genuine. Dai zvangodaro kana kumana ishi. Ameni notomboona tombomirira tiona asi vakati ningiriki nanzi
chandingatoita chekuti kana mukaita problem ndikubatsirai handingazokusiya muchifanenzana asi kandudzi kuti kamari kopuwa katika aiwa zvokupuwa chenji inenge yambosarudzwa namai rumbuko indopuwa mabvururu handidini ndoida kuti mari nyatsopindawo ndoibata ndonyatsorongaka aiwa daiva ndiregirira ushuwa vadzoka zvakaoma mwanangu hameno ndichambora asi ndichashinga asi kunganga handiendi zvangu asi ndakatombofunga kuti ndoita kunganga ndoita siku saka ndakazonotaiwa zvekumaprofita zviri ndanganga dzinozokupa zvimwe zvinhu pamwe kune vamwe kavanoshereketa vanoshinwa saka ndakaona kuti yatimboona mwanangu kuti zvinoita sei koya iya haisi mari here iri murukwe unodaroko ukadzokera nemari yangu yandapuwa nemukwasha wangu simba iwe ndinondiziva kuti ndinoda kugara ndichingochuwa ndoda munhu tiri munhu ada kugara achingodya tunonaka aiwa kani aiwa yemayogati ndeimwe yemayogati maiwe kani anotoziziva kuti amai vanoda zvinonaka grosari ndakatengerwa mabasics here ndinawo o zvinonaka kaunondiziva kuti kana ndapedza kudya dzimwe magumbeze kondendichite hano ndotsengerera zvangu machokoreti nezvinonaka ndatochuma ndichaende ichingodya zvangu kana kwatonditi chiumani nekuti kachiumani anozouya kana mani umani aita sei mari kana ingoripo chete aiwa ndochuwa unditendera mukwasha wangu kani kuti anzi agare kure nemoto aiwa ndafara chaizvo orit aiuya naye kana mwana atokuno kwaunoti kana nekutsenga tichingotsengerera tiri tundarozi Hey, Mom. Kochi, you've been sitting here for a month of past. Are you okay? Yeah, I'm okay. I'm just stressed from the bus, but nothing serious. I can see something is bothering you. Are you sure you're okay? I can tell. Nothing really, my love. I am just tired. But I'm okay. My big head. Okay. And big aside. But let me just make you a cup of coffee. Then most of your sons after. Yeah, the coffee. Asa I'm planning to try to make a sunset over to match my girlfriend. What? Can't those your coffee no either. Let me just make you a quick cup of coffee, ne? One cup I'm safe coach. Alright. We are made to refuse to have to number Namayo. Coffee with her. Okay. I'm so happy Shasi reached out to our It's been long since our papa. Yeah, it's been very long. Otherwise, how are you and how do you say pardon? I'm fine. Hapana papa ripo. How's your mom and dad? They are all fine now. How's everyone here? Everyone is fine. Mama na mjara wangu mulaenda kumao. Bilbaya abuda nishama. I work when we are in Chilipa because there was for a big time. So uko manyere ni wakusimuza. Mamanga was kuziwakutinga uyakuenda si wanenda. Alright. Saka nikubikire. Just will be fine. Okay, let me go to it. Saka andiziva kuti
wakasimuka ili 29 asi moza kuti impression yekutanga yakosha Sawira isusu ngatityirire Sawira saka ndozo kuti toya anytime ameno come my man I think weekend asi manotirari pano azandarura Sawira zvingaite basa weekend vanenge vakasununguka vanenge vakasununguka vachikanga kakao varipo hapana problem azandandichatanga ndamudza then wearrange and chief unobva wati duma Sawira kunyepera unoziva kuti ndiveutijosva toda kunotengera sutu inowani panoenda kudubai next week usadaro pamuchato wangu kwana muchato wacho womunhu urongwa kungobvisa mari nokutochata noichimirire mari yako pasi mari yako iyi mari yako zvemari izvi ini nangu ukasawira handaida kuti usamhanya unomboona kawanyatsomuona here kuti akamira sei kwete kuona kachidrive benzi achiuya kutenga maspesi kukambani ubva watoti zvakaringana kuti kudaro zviri right munhu wandaiziva ngubvana kudara asi ninye kuti wangu namaizvi maisuse handisi kureva kuti ndaionana kakudara ndikuenza kuti munhu wandaiungozivana unoziva kuti chero uri pauri there are people we admire but tisingakwanisi kuzotaura hedu kuti we admire uchingofira mukati mukano ndakazoona mukana aiwa Sawira ini ndinewe ndinewe ndakaipfeka sutu ndinewe kudai so andisiyasa best wangu mai mwana pasai featuring enda amai imi let's hope I see kuna maisize ano yakaweke ndachatoita I think ikara tachongo zvinhu zvaarediva we have to relocate tobva inoona kuti tiwanzisawanze taura just to protect my new wife. Good idea. Good idea. Kana zviro zvinenge fly every day chiya kubasa babed. Ane tunhu kwake Sawira. Kunze kuti mundifariro here ndakabatikana aiwa nguva yenyu aiwa chimbofarai chimbofarai makafura nemakawanda unoziva kuti chii Sawira chero ndebvu dzako chaidzo dzatoita green kutaura kuti munhu ari kufara ari kupenya nyaya dzenyinzo ndausiyanzwa ndimbochika ngatiiakomana chingaporewa komana zvakaoma aya ivo mai mwana wabika zviri kuna kwani ndaida kutotaura kuti vachine tachi yavo iri ndiripo ndikuiona aiwa anogona ndichatoita zvokuti atoziva kumaleseni kuti angatadze varipo handichamiriri munoti aiwa ndofunga makatoongorora mukaona kuti zvise zviri right Sawira ndaa zvakarongeka Sawira wangu ndomutemba Sawira wangu ndomutemba pindai odi ndibaba Rosi ndini mwanangu aiwa ndiripo kasimberi mwanangu aiwa yakugare pacheya yakugare pacheya kugara zvangu ndingaite sei mwanangu kwamai Rosi vafamba sei kwapa mai Rosi vabva kubuda mai manje ndifunga vatoti regai ndimhanye ndikwire chitekisi apa vamhanye vauye kumba kumwana wamusiya kupi zvazvanzi masiwa nemwana wani andisiyira kamwana kazvino manje ndafonerwa kane mumwe mukomana anzi pane chidhiri chandofanira kuita saka aplas anga kuchema sandamusiya panext do ndikatrega ndichiuya ndiudzamba yachina vamai dimburirani pakati pamakuva apa saka aiwa asi mai manje ndifunga watosvika anditika vanenge watosvika saka inini there's no need kuti ndirambe ndichidzokera kakumba uyu aiwa anofanira asvika chatozomufonera ndinzi kuti asvike saka ndingoita zveuber ndikungonangoko because yachasara achisvika anditi aiwa idai munotsvaga mari shuwa anyway kuri sei kuno aiwa kuno kuri right mwanangu kuri right mugara ndega zvangu cheta kuti baba vauye because
kusoti musurukirwe manje vasho vari kunetsa hameno pamungambotaura una vaime vanodzoka manje ndatamukwashaka zvakaoma kani zvakaoma ndinozonzwa kuda kupinda pasi wasingakwani aiwa dondwari ndichambozama zvamwe charamba ndichimbozama handitika aiwa zvinoita kugara ndega kunozoita here mupa munhu masikana ndizvozvo ina mai handisi kugara rega ndimhanya zvino mairoza vambokusira vaimuriwo mairozi anga achita hana mari uyu yes anga achita hana mari zvokuti inda chitotikati anoziva kuti ndiri munhu wokuda kutsenga-tsenga zvino angobuda handizive pamwe pamwe afungwa ndichineka girosari ndakatengerwa nababa wachoriya svondo rakapera akaomera chero ndineka kanenge 150 kandamba ndikatozotengera mwanachi otengera mwana mayogati osezvofurayi kwamai otenga kamuriwo ndifunga akangano ndendambomona akabata mari maoko asi anambondipa kana mbofungawo kuti pamwe akanganwa kuti amai vatsuro vakudya gadheni zvakaoma kani haya alright amai panapa ndina mari but ndine kadi randoda kuti ndibva ndangoita madhiri kumukomana kwandiri kumhanya saka ndogona kuti tiende paatm across the road tobva atm iri padhuze rega ichitoma makusi yakabhutsuka ona mari kai kamari kai pane mari ka rega ichitomhanya tindi ndirikine nditeti ndikutera izvezvi handitika aiwa rege ndimhanye unoti aufa handitika ndaoita uber alright chisano withdraw mwana kuya izvezvi ewo mwanangu ewe nhasi ndatononoka nhasi ndatoimhanyira mari tisvikewo akomana nhasi mambonifungo kurova so ndiripo zvangu marova asikana muaraochidaro ndikutobva kubasa so ndati ndikufure ndichikuonai aita zvakanaka ukafura uchindoona ari seiko mukwasha wangu mukwasha nyari raiti zvake anga achida kutoti tiuzombonai tiri tese but azoita emergency kubasa kwake taura zvikomo ekubasa kwavo anytime unongonongodedzwa zvakaoma kani vari kupiteti tedhi wako vatorwa nasawira wavo naenda kubhora kuti ndinababa suzenda vasiya nechokwadi havatombude kushaya zvakaoma kwani sei ruvimbo romba ari bhozva iko matiromba chamboda zvokuya kunogero zvakaoma akova addicted kanopohwekwa nabangu vake vanenge vachingowirirana kuri kumunakidza pani zvakaoma hakuri kunakidza tavaisina nakuti tuye tichikuona nguva yanga yarebesa kandi maita basa mazano panapa kubhohwa saka rwimbo chimbonyatsondoza tanenge achimbonakidzwa neko hakuna mwana urikutamba naye dai mamunekachechi don't worry very soon anenge anawo yekutamba nawo uyeyo ingava chiti very soon ndo good news kadzadai kuudza ipafoni kuti today auzokuudza good news saka vana ndinatogabu I'm 1 month pregnant ende mwari akanaka chokwadi unokaza ukanonoka kurukuta zvine vana tete nanametaura zvakaoma zvezvakutonga mhena mheno zvakatambenamata namata kuti zvifambi zvakanaka usaudze vanhu vakawanda handimototanga usaudze vanhu vanhu vazongoona zvinhu zvaita sei zvatongoita zvega zvakaoma kaningami ndafara zvisingaiti mukwasho nyanga achida kuuya but unfortunately later akebhezi kubasa and chimwe chinhu ndaunza grosara ndiri mukitchen ndarisiya mukitchen atizveti mari achaita kuitira mwana anondiraramira here aiwa munditendere wasikanaurobva makomborero munditendere aiwa chokwadi aitake ndiri kumhanya tozonyatsouya kana ari free da kunobika kumba izvezvi musikanobasa akaenda nzimai vakaurungara kumusha dzakabhasiya basa kamumwe ndikuridza zvangu maita basa nenda unobikira vanhu venyu kumba uko
mhoresera mukasha wangu. Tinomumhoresa mama. Timhoresa.